Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. So a couple of days ago pane imwe confession iyo yandakareceiva ende ndakati ndareceiva confession iyi as a WhatsApp voice note, saka rainge rakazara maungira voice note iroro. Then ndakabva ndazotranslate voice note iroro tichirisa muchirungu mushure mekunge teerera zvekare nekutranslata nyaya iyi over and over again. Ndakabva ndati regedzai titranslate nyaya iyi tichiisa muchishona kuitirawo kuti vaya vasingateveri channel yedu yeAfrican Confessions vakwanisewo kunzwawo maconfession evamwewo vanhu vemuAfrica. So mukoma ava vakati ivo maswera sei mukoma maswera sei mukoma, inini my English is not good, ndinotaurawo French ndo rurimi rwamai, but ndichazamawo nepose pandinogona napo kuti ndinge ndichikuudzai nyaya yangu muchirungu kuti mukwanisewo kunzwisisa even though ndisingagoni chirungu. And in confession yangu it is about church iyo yandainge ndichienda kwairi. Saka zvakaitika ndezvekuti ndakadecide kuti ndinge ndichienda kucapital city kudhorobha uko kwainge kuchigara sisi vangu. Mushure mekunge ndaenda kuya ndakabva ndaona kuti zvino zvandava kutown apa handinawo kana church yandinopinda, chiregedzaiwo ndinge ndichingofamba around nditsvakewo church yekuti ndinge ndichipinda, because ndaiva ndiri munhu ainge akajaira kuti each and every Sunday unofanira kuti unge uchienda kuchurch. Saka one day ndakati zvangu ndichingofamba ndokubva ndazongosanganawo neimwe church. Ndakati ndichidarika nepachurch ipapo ndakabva ndaona kuti pachurch apa painge pari very quiet, but kunze kwechurch iyoyo paiva nesignboard iro rainge rakanyorwa kunzi Church of Jesus. Ndakati ndaona signboard iyoyo yainge yakanyorwa kunzi Church of Jesus. When I saw that name iyo yakanzi Jesus, ndakabva ndafara, ndikabva ndati church iyi yakanzi Church of Jesus inofanira iri church yakanaka nekudawo kwekuti building yacho yainge yakanakisisa. Ndokubva ndazodecide kuti chiregedzai ndinge ndichipinda muchurch iyoyo ndinge ndichitangawo kunamata navo. Then one Sunday mukoma ndakati ndaenda ikoko ndo pandakabva ndazoona kuti kwaiva nemeeting iyi yainge ichitanga na9. Saka ndakazoti ndapindawo mumeeting imomo, then ndakabva ndaona kuti vakabva vazondigamuchira nemufaro. Ndakabva ndazosangana nevamwe bhodhi avo vainge vakamira pado vachirakidza kuti ndo vainge vari asha. Then vakabva vazondikwazisa ndokubva vazondipa pekugara kuti inini ndinge ndichigara. Meeting yacho mukoma yainge iri very quiet, vanhu vose vainge vakangoti zii kunyarara, but vanhu ava mukoma vainge vachiisa maofferings avo. Saka zvaiitika ndezvekuti vanhu vanopinda church iyoyo vainge vachipiwa mvura yekuti vange vachinwa, but waiti kana ukapiwa mvura zvekare waibva wapiwawo chingwa chekuti unge uchidya. Sezvo inini ndainge ndichiri munyowani ndakabva ndati regedzai ndisatora zvinhu izvi zviri kudyiwa nemvura iyi iri kunwiwa. Then after that meeting iya yakabva yazovharwa ndokubva tazoenda panze. Takati taenda panze paya inini ndakabva ndazopiwa chair, ndikabva ndanzi ndinge ndichigara pachair ipapo. Mushure mekunge ndagara pachair ndokubva ndazointroduciwa kune umwe munhu uyo ainge achinzi ndiye missionary wacho. Murume uya akabva azotora my contacts, akabva azondiudza kuti achange achiuya kuzondishanyira uko kwandainge ndichigara. Ende zveshuwa mukoma ndakazoti ndadzokera kumba, missionary uya akabva azotanga kundishanyira. Paakandishanyira mukoma akabva azotanga kundidzidzisa, akabva andipa rimwe bhuku, but bhuku iroro mukoma, now that ndakazobuda muchitendero ichi, I can say kuti bhuku iroro it is not a normal book. All that I can say about this book, it is just a satanic book.
So when they gave me that book mukoma, they told me kuti ndaifanira kuti ndinge ndichiverenga bhuku iroro, ndaifanira kuriverenga usiku hwoga hwoga. Saka zvakazoitika ndezvekuti pandakatora bhuku iroro handina kurakidza vanasisi vangu nevamwe avo vandainge ndichigara navo. Zvinhu izvi ndakabva ndazongozviita in secret. Ndaisada kuzivikanwa kuti ndainge ndava kuverenga bhuku rakaita seiroro randainge ndichiverenga panguva iyoyo. Zvandaizoita ndezvekuti usiku hwoga hwoga ndaizoti kana ndapinda murumu muya umo mandainge ndakarakidzwa kuti ndo mandinenge ndichirara, ndaiti kana ndapinda imomo ndava ndoga, ndobva ndazovhura bhuku rangu riya, ndobva ndazotanga kuriverenga ndisati ndarara. Ndaiwanzo kuverenga bhuku iri kusvika ndanzwa kuti ndega ndaneta ende ndava kunzwa hope, ndo pandaibva ndazongorara. Asi my brother, zvaiitika ndezvekuti pose pandinenge ndakarara kubva zvandakazotanga kuverenga bhuku iroro, ndaibva ndatanga kuona zvimwe zvinhu zvinotyisa muhope dzangu, zvinhu zvainge zvichityisa ende zvandainge ndisati ndakambosangana nazvo muzviroto zvangu. Muhope dzangu mukoma ndaiwanzo kurota ndiri somewhere like I was in a one room and nobody was there. But ndaiti kana ndiri murumu imomo ndaibva ndaona makofini maviri, ende makofini awa maviri ainge achipfuta moto, ende moto wainge uri momo makofini imomo wairakidza kuti waiva moto uya wainyanyisa kupisa zvokuti waikwanisa kutonyungudutsa simbi. Ende makofini awa ainge achibvira moto, ende inini mukoma ndainge ndakamira pakati pemakofini iwawo awo ainge achibaka moto ari maviri. Then ndaizoti paya pandinenge ndamuka mangwana acho makuseni mushure mekunge ndarota hope idzodzo, ndaibva ndaona kuti ndainge ndava munhu wekuti ndinongogara ndichingomuka ndakaneta, as if ndinenge ndarara usiku hwose ndichiitiswa mamwe mabasa anenge achirwadza. Ende ndaiva munhu uya wekuti ndainge ndava kungogara ndiine kamwe kakungotya so, nekuda kwekuti zvinhu zvacho zvandainge ndichirota zvainge zvisimbori normal. Asi the missionary remained faithful. Akaramba achingouya kumba achingondidzidzisa about that book, ende akabva andikurudzira kuti I was supposed to become a member of their church. Ende akabva andiudza kuti haungoita member of their church nemuromo chete, but I was supposed to be baptized. Saka ndakabva ndazoita sarudzo yangu ndikabva ndati regedzai ndive baptized so that I can become a full member of their church. So pandakazodecide kuti ndinge ndichizova a full member of their church, vakabva vazotanga kundipa some responsibilities muchurch imomo so that andaizotiza from that church. But inini mukoma, I was so faithful to them, and the leaders of the church said, my brother, tikuda kuti tinge tichizokutuma somewhere for a mission, saka unofanira kuti unge uchizozvigadzirira. So me mukoma, I didn't know anything about their mission. Ndaisaziva kuti mission iyo yandainge ndichitumwa, mission iyoyo yainge imbori mission yei. So because I was their member, painge pasina kana choice, ndakabva ndango accepta kuti kose kwamunenge mandituma inini zvangu ndinobvuma. Ndakabva ndazotanga kuprepare kuti ndinge ndichienda church iyoyo mukoma, yakabva yabhadhara visa rangu. But before I could travel, vakabva vazonditumidzira somewhere, vakanditi kune imwe nzvimbo iyo yavainge vachida kuti ndinge ndichizotumwa kwairi. Ende nzvimbo iyoyo mukoma handaimboziva kuti munyika medu mune nzvimbo yakanaka sekudaro. It was a very nice place, ende vanhu vainge vachigara kunzvimbo ikoko, they were super rich people. And my brother, as for me, I am someone ainge achingobvawo from a poor family. So from that time that I started to see kuti upenyu hwangu wainge wava kuchinja, because ndainge ndava kukwanisa kutodyawo chikafu chakasiyana siyana, chikafu chemhando yepamusoro-soro. Ndainge ndava kurarama as if ndaiva ndiri murungu, because nzvimbo yacho iyoyo mukoma iyo yandakaendeswa kwainge kuchingogara varungu vega vega. And sometimes ndainge ndiine someone uyo ainge achinzi nayewo is a new member of the church. Then ndakabva ndazosangana nevamwe avo vatakarakidzwa tikabva
Tanzi, he is a brother to you. He was the one who was in charge of my mission. Then takabva tazotanga kudzidziswa before I could be sent outside of our country. Saka ndakabva ndanzi ndisati ndazotumidzirwa kumission uko kwandainge ndichinzi ndinofanira kuti ndinge ndichienda, ndaifanira kuti ndinge ndichizodzidziswa miko nemurayiro wekuti church iyi inoshanda sei. I was supposed to learn kuti missionary iyi inoshanda sei, ende ndaifanira kuti ndirambe ndingori a faithful person. Saka vakabva vazotanga kundidzidzisa, ende panguva yacho iyoyo mukoma pandainge ndichidzidziswa hakusi kuti ndini ndega ndainge ndichidzidziswa, nekuda kwekuti kwainge kutori nevatendi vakawanda vatsva. Vatendi ivavo navo vainge vari pamamissionary lessons ende tainge takawandisa. So brother vaya vandainge ndanzi he is my brother who was in charge of me, vakabva vandiudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizozviprepare kuti ndinge ndichienda kutemple. So kubva zvandakaudzwa kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizoenda kutemple, I was so excited and I was so happy because muupenyu hwangu hwose ndainge ndisati ndakambonzwa vara rekuti temple. Saka ndaida kutonoonawo kuti mutemple macho munenge muchiitwa nezvei. One day it was in the morning, ndakabva ndazotorwa ndokubva ndazoendeswa kutemple. Takati tasvika kutemple kuya ndakabva ndaona kuti it was a quiet place, very quiet mukoma, ende munhu wose ainge aripo patemple ipapo ainge akagara akati zii. Munhu wose aiva aripo ipapo ainge akapfeka hembe dze-white from head to toe. Ende brother vaya vakabva vazotiudza kuti taifanira kuti tinge tichipinda mutemple muya. Ende brother vaya vakabva vati taifanira kuti tinge tichibvisa our normal clothes zvatainge tabva takapfeka, ndokubva tazopiwa nhumbi dzainge dzakaita chena, ndokubva ndazopfekawo nhumbi idzodzo dzainge dzakaita chena. My brother, I had never seen nzvimbo inoyera senzvimbo iyoyo yatakaenda. Ende takabva tapiwa murayiro wekuti munzvimbo iyi inoyera yatainge tiri taisafanira kuti tinge tichizotaura neruzha, waiti kana uchitaura waifanira kuti unge uchitaurira pasi pasi. Kana usingagone kutaurira pasi pasi waifanira kuti unge uchinyarara kuti zii. I remember mukoma kuti vakabva vazonditumidzira kune imwe nzvimbo. Ndakati ndazoenda kunzvimbo kuya kwavainge vanditumidzira, ndokubva ndazosangana neumwe murume. Ndakati ndasangana nemurume uya, murume uya akabva anditi, oh, you are here to make a covenant. Wauya pano kuti unge uchizoita a covenant. And what I will tell you from today, ndoda kukuudza kuti kubva muzuva ranhasi uchapiwa rimwe zita, zita rakasiyana nezita iro rawakapiwa nevabereki vako mushure mekunge wabva mukuzvarwa. Ende zita iroro mukoma hakuna munhu anofanira kuti ange achiriziva zita iroro kuti ndinonzane. Even my friends, even my family members, zita iroro havafanire kuti vange vachiriziva. Saka mukoma murume uya akabva azotora oil. Akati atora oil ndokubva azotanga kundipa zodzo. Akabva adira oil iya mumusoro mangu kuti ange achindipa zodzo. Then akati apedza kudira oil mumusoro mangu ndokubva azotanga kuita maprayers. But chakandinetsa ndechekuti maprayers iwawo ainge achiita inini handina kana kumbokwanisa kumbonzwisisa anything that he was saying. Akati apedza inini nemurume uya ndokubva tazoenda kune imwe nzvimbo zvekare. Mutemple imomo mukoma maiva neimwe room yainge iri separate. Ende ndo kunzvimbo kwatakazoendeswa ikoko mushure mekunge ndapiwa zodzo rangu. Takati tapinda mutemple imomo mukoma ndakabva ndarakidzwa kuti ndaifanira kuti ndinge ndichienda papi, nekuti tainge tava kurakidzwa kuti tinofanira kuti tinge tichimhoresana sei semamembers echurch iyoyo. And there was something that was like a ceremony that was being held mu meeting imomo mukoma. Ndakabva ndazotanga kuona kuti no man, nzvimbo iyi yandainge ndiri, nzvimbo iyi it was not a right place. After that tainge tava kurakidzwa mamwe masaini ekuti ndega ndakanyatsokuona kuti masaini awa atiri kuratikidzwa, masaini awa they are just satanic signs. Hakuna masaini
magazine akadai. My brother, takati tapedza ceremony iyoyo ndo patakabva tazoenda out of that temple. I felt so powerful, but I could not eat because of the power that I was feeling. Takabva tadzokera kuhotera kuya kwatainge tichigara ndokubva tazotanga kugadzirira kuti tinge tichitravela. Ndakabva ndapiwa passport yangu ndokubva ndazoendeswa kuairport. Takati tasvika kuairport kuya ndokubva tazopinda ndege iyo yainge ichienda kuGhana. Ndopa ndakabva ndazoziva kuti mission yangu yainge iri kuGhana. Takati tasvika kuGhana kuya mukoma ndakabva ndazosangana another missionary who was waiting for me. Ndakati ndasangana nemissionary uya ainge akandimirira ndokubva ndazopiwa a bank card. Budi vangu inini ndiri munhu wekuti ndakazvarwa ndiri murombo, ndinobvawo kumhuri yekuti yakangozara nevarombo. Saka ndakati ndichinotambidzwa bank card iroro ndakafara because ndainge ndisati ndakambobata bank card mumaoko angu. Ndakabva ndaudzwa kuti bank card iri ndaifanira kuti ndinge ndichizo withdrawa mari after every 2 weeks. Then kana nda withdrawa mari iyoyo ndaifanira kuti ndinge ndichingotenga chikafu nayo. Ndaifanira kuti ndinge ndichizotenga nhumbi kana kupfeka kana kutenga anything. Mari iyoyo yainge ingori yechikafu chete. Ndakabva ndaudzwa kuti ndinge ndichishandisa nhumbi dzangu idzo dzandainge ndabva kumba ndakapfeka mushure mekunge ndatanga kunamata muchechi imomo. Ndakabva ndaudzwa kuti nhumbi idzodzo ndaisafanira kudzichinja until I had finished my years in this missionary. And andaifanira kuti ndinge ndichizoshare mari iyoyo yandainge ndichiwithdraw with anyone, even my family. And andaifanira kuti ndinge ndichizotenga phone kana kuti computer nemari iyoyo. Ndaifanira kuti ndinge ndichizongoshandisa mari iyoyo kungotenga chikafu. Ndo miko nemirayiro yandakapiwa mushure mekunge ndatambidzwa bank card iroro. Mukoma church iyi yakabva yazotanga kutishandisa sekunge tainge tiri maslaves. Even though tainge tichirarama tiri mune imwe apartment, zvataiwanzokuita ndezvekuti taiwanzokubuda tobva taenda to our missionary work. Missionary work iyi yaitanga na 9 am, then tobva tazodzoka kuapartment ikoko kwatainge tichigara na 8 pm. It was not an easy thing nekuda kwekuti mukuGhana mukoma kune rimwe zuva rinopisa. Saka muswere wese wezuva waingotenderera uchipiswa nezuva iroro. We will be walking around, and by the time yataizodzoka kumva unenge wava kunzwa kuti now ndaneta. When I completed my mission, my clothes which I came with, they were no longer in good condition. Ndakati ndazopedza mission yangu, nhumbi dzangu idzo dzandainge ndauya ndakapfeka dzainge dzisisiri mu good condition. Chechi iya yakabva yazotora bank card rangu iro randainge ndichishandisa. Mushure mekunge ndatorerwa bank card iroro, hapana kana chituku zvacho chandakambopiwa. Then vakabva vazondiudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizogadzirira kuti ndinge ndichidzokera kunyika kwangu. Ndakabva ndazotora luggage rangu ndini uyo ndokubva ndazoenda kuairport, but andizivi kuti akandibhadharira zvose izvi ndiani. Even the person akazobhadhara visa rangu anditombomuzivi. My brother, after all zvandakaita hapana kana chandakambopiwa. Church iyoyo mukoma, it belongs to some American people. Dzimweni dzenguva ndinogara ndichingofungidzira kuti ndakashandiswa. Ende zvinhu zvandakanganwa kukuudzai ndezvekuti pandainge ndiriko kuGhana ikoko, pandakaita 1 year ndiri kuGhana ndichiitiswa zvose izvozvo zvandainge ndichiitiswa nechechi iyoyo, ndakabva ndazoluza 2 of my family members. Dzimweni dzenguva ndinofungidzira kuti kufa kwakazoita 2 of my family members ipapo pandainge ndiri kuGhana ndini ndakakonzeresa kuti vange vachizofa. These people mukoma vakangondishandisa for nothing. Even sometimes ndinofila as if I lost everything. Zvaizvezvi kunyangwe chikafu chekudya handitomborina. Things are very hard. That is why ndauyawo pano paplatform yenyu kuti ndinge ndichiudza vanhu kuti please kana wafunga kunamata, try to choose a right church. Pavakanditumidzira
back to my country havana kana kumbogara vandiudza anything. Ndingori zvangu muno munyika mangu ndiri kungotambura. Pari zvino ndine makore 29 ekuberekwa, handina mari, handina basa. Iwo ndo confession yangu yandati ndinge ndichingoshare nemi so that you can share with your listeners. Zvimwe kuda ndingakwanisa kuwana rubatsiro. Right now ndiri kurarama ndiri munyika yangu yechizvarirwa mu DRC. I need prayers. Ndisati ndatravela ndaivawo munhu wekutoti ndainge ndichirarama upenyu huri nani, but now upenyu hwangu hwakangostaka. Ndazama zvose kuti ndinge ndichitangidza kurarama zvekare, but hapana chimwe chiri kunakira chimwe. Hey vedare, ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo vanga vachiti ivo vanobva ku DRC. Asi chakandinetsa ndechekuti mukoma ava vari kurakidza kuti vachirimo muchechi imomo, kunyange zvavo vasiri kuda kutaura kuti vachirimo muchechi imomo. Musi wekutanga vachitaura neni vairakidza kuti vari mune imwe nzvimbo yakazara maungira, as in someone who is like in an empty apartment. Zviya zvekuti munenge musina kana furniture, maungira acho anenge akanyanyisa. Then ndakabva ndazovakumbira zvekare kuti vange vachidzokorora audio. Ndakavaudza kuti kana muchikwanisa even in French munokwanisa yenyu kuisa audio yenyu muchitaura nerurimi rwamai in French, then tozotsvaka vanhu vanokwanisa kutiitira translation. But vakabva vadzokorora audio, ende vakadzokorora audio iyoyo vari panzvimbo inorakidza kuti in the background kune vamwe vanhu vainge vachitaura, but vari munzvimbo inorakidza kuti ine maungira, like vanhu vakavharirwa muhall kana kuti vanhu vari muapartment isina kana furniture. Zviya zvekuti kana mumba musina furniture, imba yacho yakakurisa, unoti paya uchitaura inenge ine maungira akanyanyisa. So I hope kuti mukoma vedu ivavava kwavari he is just safe. Ndicharamba ndichingotaurawo navo, then mukunotaura navo I hope kuti tichakwanisawo kuwana maanswers akati